ashe mukangara ndinamatire muzita renyu baba ari mwanakomana nerimwe yaomera baba tiri kuuya kwamuri nguva dzemangwanana nojehovha mwasvita henyu mwari matimusa nyama nemweya zviri pamwe chiwai nesu jehovha munoziva umwe namwe mukati meimba ino jehovha pane zvinetswa jehovha zvinoda kugadziswa mwari imimi mwari pindirai henyu baba pakati pedare rino iwai kunyange baba nemagosa ari pakati penzvimbo ino kuti paanenge achipindura achikakaudzana mwari imi baba munovape hono nerujeko chiwai kunyange nesusu tabvawo kunzvimbo yakasiyana kuti tizouya pakati penzvimbo ino mwari iwai nesu baba mutitungamirire hatikanganwi kusuma kunyange jehovha nemukuru wedu pakati penzvimbo ino baba iwo chifusaurumbe jehovha kuti paanenge achiedzanisa mwari imi mune mwakatovape zano nepfungwa dzakanaka baba mwazvita henyu mangwanana nhasi iwai nesu mutangi nesu jesu muchipedza nesu jehovha zvandanamata nezvindezanoisa pasi pechigaro chenyu muzita nemuropa ramambo jesu wedu amen. Pamusoro ishemastic nasesa njobo kuti click ma messengers pamusoro madhodha pamusoro headman mwandihamba na village head mukangara pamusoro ngati mutsani madhodha ngativhure dare redu ndopika nchatoro chibware chizere ndinopika nchatoro chibware pamberi pamambo nedare pamberi pamambo nedare mwari ngandibatsire mwari ngandibatsire zvakanaka taurirai dare zvanetsa mukadzi asaekwa pamusoro changamiri pamusoro kudare mukadzi wangu chakanetsa kuti akatizosimuke kuhamba zvimweni zvakawanda hazvo mashure asi ndega ndichimbotaura chakaita kuti asimuke ndizvozvo ndakasvika kubva kwandairikicha zuva rakudodoka zvekumapevi mukadzi wangu ndomuziva ari munhu anofarira redhiyo ndakatenga redhiyo iyoyo kuti aaraidzike ndakasvika pamba pakati zii ndichiziva kuti kana mukadzi wangu ari kudai redhiyo yakanyarara redhiyo iyo yafa basi asi inini ndinomutya mukadzi uyu kuti ndimutsiure ngekuti kumutsiura kudai so panomukihovhero mumbuzuzu rakati kuru ndakasvika ndikandya chikafu ndikatongoza kuti tenderere kuende kwendakaenda asi sekundoti pamba handingayi kuti ndingazotye mukadzi kudaro ndizvozvo ndokandakati ina redhiyo iyi ingaa isiri kurira akati haa redhiyo yakafa zvinoite mufire zvikanzi vakaitenga yakafa ivo redhiyo ino yani yakudokuaa 2 months ndechindoiridza pamba ndakatoitenga iye asiku ambobuda ndikatoita nguva ndichiiridza akasvikawo akandoiridzawo pamusoro iyo muzvuzvo pemwakadzoka pamba mamine mazuva mangani mwapa ndandabva makuseni makuseni ndandiruzwa wakati yakafa kunga mune mazuva musikauyi pamba ndandabva mangwanani acho ndichidzoka zvaro saka ndopakatakiwe ndikati ona uri kunyepa iwewe redhiyo iyi yanga iri mhenyu nguva yese iyi ndichitomboswerawo pano ndichiizwa chiyakuita chekuti ndikaibaya kuti ite ona haibayiri handishopa handinonge ndakadini vanzi ndotaura chendoziva redhiyo yakaitenga yakadini yakafa ndiye ndo dambudziko remukadzi wangu akatanga kuti tichitara panapa izvozvi mabve kundibvunza mubvunzo mutambe kuti wakanga wabuda ngurini handiti ndikada kuzodzokorora papa kuti mutape paya mwambondibvunza sekudai ari iye akaona kuti chiro chandakutaura ichi ndambotora chiya chako ndisungirira unochiramba pamheno ipopo ndikatoona wako ndinyepera dambudziko rako riyari togara tichinetsana ndiri iri ndirikuti unobaa ndinyepere pamheno ungabati ndingatione ngatenge chiro chakafa ere nguva yese ichairira chinyini akati aine ndobve ndisingadini ndikati ashimira nditaurirewo mafire yaita kuti ndizive kuti kana ndoenda kuna makanike ndinomutaura kuti redhiyo yafa ngekutsva ngezuva kana kuti iri pachaja kana kuti yadini iwo nemagadzirirwe akati nina handisi ndaura ere ndiwe
radio yakaitenga yakadini yakafa. Ndikati arega ndikuziure manyuko ako aya handiafari. Panguva iyoyo ndo paakakwidzawo voice ndiri kutaura iyo uri kutaurawo. Ndikati mira ndimbokutaurira zvendiri kuizwe kutaura panapa haana kuzode kudini kuteerera. Rambe ndondoti mira nditaure wakanyangadzwa ndizvo waitsuka maplate ichosimuka. Ndifunga petaitaura tanga tine mameters angari around 5 meters distance yanga yakatiparadzanisha. Indiri muvharanda iye ari panze obva asimuka nebhaketi ranga achikwecha risati rachanokusukurudzwa richiine masipo aro echobva atanga kutobuda achienda kugeti ndiri pakati ndikutaura. Vakandinyangadza ndikabatira pasi bhevavharanda ndakamudongorera. Iwe shaa uri kuti ndichikuzora you are working out on me. Ndiri pakati pekukuzora ndo zvaanoita mazuva eshe. Akana asingati kuzwa chiro kudai so nokuti handidi wopopota ndikaramba ndichitaura unosimuka uwa kudini kwakuenda. Ichodzika akananga kugeti ndikati kwauri kuenda iweyo ukaona ukabuda geti iro usadini usadzweka hako pano. Kuri kutyisidzira kuya kwakadai nekwamai ari kutyisidzire mwana kuti rambe iwe uchichema ndokanda kubanzi iyo ndiwe mapere. Mai vanenge asingadi kuti mwana ndiwe mapere. Ndaida kumutyisidzire kuti zvimuremere kushaishira kwaanga echidini echindiitira. Haana kuteerera wakabuda geti. Ichotanga kuputa ariwo tikapingudzana takatukana. Ndichinoti pamwe pacho anosvika pakutondituka mazwi akaita seana mai ako anani unondituka saizvozvo. Takapingudzana akazondituka zvakandirwadza ndakukanganwa zvangu zvaakataura ngekuti ndanga ndakavhiringika neyaye. Ndakati munhu uyu ndikamubata chete ndoda kudini ndoda kumuchaya. Ndidzo pfungwa dzakapinda musoro mangu handidi kunyepa. Ndakamhanya ndichienda ikoko handimubati uyu nyangwe tikasimudzana panapa kudai handimubati. Saka dzaindonge shungu. Ndakamhanya ndichienda ikweyo mai achibudawo nekuseri babanga asipo anga ari munhu. Mai achibudawo nekuseri musadaro taura nai zvakanaka. Ndakaenda kowazwa 1 ndakasiya kumurumbira ngekuti mai akandidzura. 2 zvanga zviri hopeless ngekuti ndisaifa ndakamubata ngekuti distance yanga yatorepo kare. Ndobva ndadzokera ndobva ndagara chinyi muvharanda. Akatenderera mhino paakatenderera napo achibva auya nechekwanzi kweyati kwanga kwakataisana nependanga ndiri. Akatanga kuti unoti wakangwara iwewe ndozvendaitoda chiita izvozvo izvo. Handiti Robin taura first born yangu kachiri kamwana kadiki ndipe bhutsu dzangu newe wacho uyai uno tiende kumba kwedu. Ndozvakataura tiende kumba kwedu. Iwe unoti wakangwara ndinogadzirire saizi. Ndikati hapana mwana pounodini pounomutura mwana uyu 1 zuva raakuduka 2 handizivi kwaunoenda naye. Akambozviita akaenda naye mwana achiri umwe akaenda kunga astranded kwana chikuku iyo kusvika pakuzondifonera futi nditumiriwo mari yekudini yekudzoka. Saka enda ndakamutora ndikati uchiita futi zviro zvako izvi handikurambidzwi kuenda asi unotanga waenda kuenda wogadzira pekugara pechii pako nemwana kana wafunga kuenda wagadzira pako nemwana handikurambidzi mwana mudoko uyu wotorapo chi mwana. Baba muzvuzvu pane pemati ndinotya munombotya ndisandapa yebhilide kukekutoka pane pemati munotya kutye mukadzi mwakaroora ndoda kuti munditaurire fear yacho munombotya mazvita mukadzi wangu haazizi kuzivisana neni endi zvingava zviri fani kutaura asi simba raanoita ndinoputsa padiki diki ndamutanga. Endi achiita saizvozvo unonga achiziva mapressure points ekurova zvese nekubata zvisina tsitsi mukati. Zvadaro abuyai zvadaro taurai mudare because ndo nyaya dzacho dzetoda kuti tione kuti wamhirishongo umweni ndiani. Zvadaro une kuteerera kwaanoita handiziviwo kuti zvinobva kuna ani asi pane chimwe chinhu chaunoona achiti ndofunga anenge ataurwa kunzi murume akakunesa unodai nekuti kana akamboti nyanga akaenda kwaanoenda achidzoka anoita make sure kuti akudenha ende akudenha anobva andipinda netactic imwe ndisati ndamboona. Ndo zvinoitika ndo zvakumutyisa naye wacho ndinenge ndichitya kushungurudza mhuri. Ana paanoita saizvozvo akatiza akaenda vana vanosara vachitambudzika mumwe mutambudzikiro unosarawo ndibata-batawo nini. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvanenge ndichitrai kuavoida. Saka nguva zhinji achiita zviro zvake achitukana mai vangu
achituka ana tete nhasi ana tete washo hanzvadzi dzangu inini vanototi pane vamwe vakatuka kunzi aniteere zvinotaura imbwa. Nanhasi uno ndikade kwadaidza kuti uya mundizwirewo nyaya kuti iyo na ndichiri kumbohukuta ndichiri imbwa. Ndiwo matauri anodini aanoita. Ndichida kutraiwa ana tete wake kuiwe kwakewo. Ndakasvika rimwe gore vakandituka zvokusvika pakuda kutondinongerera matumbu pamusoro pekuti anga areurira mwana first born yangu nekuti ayamwe pamutambara uyu anga areurira vanhu vakareurira. Ndoda kunoshuma vakandidzingirira vakandituka nemashoko. Ndikada kufonera mutete wacho vakandituka pafoni zvisingaiti. Akareurira kuti abare here kana kuti ayamwe. Right. Baba wake baba vangu inini baba wake havagari panzvimbo imwe chete. Kuti ndisvike pavanenge ndichibvunzawo ana mukoma wake uyu yepamai guru nokuti yakazvarwa rega pamai nini mai vacho vakaita. Saka mhuri zhinji iripo yaanoti ana mukoma nana shishi vanawe pamai guru. Saka ndichiti nditaure nana mukoma wacho mukoma wake vanoti baba inini hapana handinazvindikwanisa kudini kuita. Ndaikumbirawo kuti titaure mwaite kuti vange vari panzvimbo dangwani pane kubatsirika kwatingadini kwatingaita. Vanoti tichazokufumira kana tavati vauyi zvotogara zvakadaro. Kutanga kwazvo mapromises aya 2 months kupinda mumarriage yedu isusu ndo pakatanga dambudziko. 2 months chaizo kupinda. Mane wana wangani tano vaviri. Saka tiripo panyaya tisingaendi kure. Kuuya kwakaita wakabuda pamba kuma 3 nguva indanda munyima mwana chikazi ndakwenda kumba. Ndikati alright zvakanaka. Iwewe kana uchienda kumba handiti kuti usvike uchigara mumaraini umu ndichatera hangu muno ndozive kuti unofamba namo chiita kururama kwendepi kumba wotaurawo kuti dambudziko racho riri kunetsa ngeripi dangwa tingadini tingabatsirika. Achibva abuda kwakwenda kuma 3 akazomuona kunona kumuuyu neino kuma 7 zuva raduka. Ndikazoteererawo nekufonawo kwendanga ndichiita ndichitaura hama dzake nekuzwawo ndikazozwa kuti wakaenda kwamai Jeri here ukunoku mwana wake paukama hwawo. Ndikagara then nezuro ndope ndakazonzwa uyu kaondo watutaniki achiti ndakapuwa bepa asi ndiripo achangamiri saurombe. Ndinoona ndo mamiriro akaita nyaya. Ndichadzoka kwamuri garai basi. Ndairinda simuka. Simuzeva kurwe kuti tonopika chatara chokwadi chizere. Tonopika chatara chokwadi chizere. Pamberi pamambo nedare. Pamberi pamambo nedare. Mwari ngaandibatsire. Wazozvataura murume wako. Taura tiswe. Pamusoro changamiri nedare. Tiswe. Inini kuona amwe chizona ndichisvika mumba kwenyu. Atingataura zvomashure hauzozvitaura akasati ndazvitaura. Ndizvo. Netsana kwenyu kwakagara kundoripo. Wakabuda zvemakuseniseni hakuna mangwanani hakuna chii uchobuda uchoenda aita mari chake neshamwari yake inokona uchosara nani ndasara nani angu paya wakauya zvekuma 2-4 pamhatso. Ndaida kuti musati maenda kureka handidi kuti mucheme ngokuti mukachema handizozwa kuti uroda kuti hana ngaigadzikane kuti ukwanise kundipe umbowo kuti ndione kuti ndiani uri kumbo bhinyazuro umweni hana yako ngaigadzikane. Enda mberi. Auya zvekuma 2-4 paya uchosvika ndaichitopedza kubvisa magwera angu panze ndakutodisike maplate ndichira mvura yekugeza ndichoti romeniwe mhanya utambira chii. Ndizvo zvindataura zviya kuti hatingatotonge nyaya yacho ukachema. Taure pfungwa dzako kuti hausi pakamanikidzika ba. Apapari safe apo chimwe chachema chii. Wauya wapedze vhiki ndinewe kumba chichachemedza chii. Murume wako ndamudaidza Sezara aripo. Tode kuone kuti ndiani uri wrong. Togadzirisa kuti imba isafa. Uya kudai hamutobvumirwi kuchema.
ukachema zvinotoitika muno hatitobvumiri munhu unochema dare harina wafa pana ngokuti unonga urozvivharidzire ngosha yamwe taura tizwe wakati mwana aenda kugashira baba zvakanaka ndio zvinotarisirwa baba achiuya pageti kuti mwana mhanya ugashire baba enda kuberisi obva aenda kugashira chii baba ake ndo pakati pana mazeparipi ari ndichotopa nhangu paipai iye asati atombodya sadza wakaenda kupi kuseri kuna kusoresa ana mai tingoti imba yakabatana but toshandisawo marume ekuseri ana mai shandisawo ekuseri mai ndo anga atoripo ndandaswera nawo ndopa ndakazoti ndanda kuchipinza magweni chichiendesa kuseri ukukoko kuna ana mai ndo pakati chini ndipe sadza rangu ndichotora sadza riya uchodini uchotodya ari kuseri kwayakwa ndo paakazoya for sure ini ndofarira redhiyo handinyepi kutoti atenge redhiyo kutobudikidza dini redhiyo inini hangu ndandine tumadambudziko ndakuiona pamashure apa handina kuda kumutaurira murume wangu une hasha handinyepi akatonga atomwira une hasha murume wangu ndakabva ndadini ndakakaona ndinasura ndichiiridza ndobva ndaidzima ndichida ndaomvura pendakada kuzodzoka ndichoda ndiiridzi yaidairira zviri kure zvekuti ukatera waizwa kushinyira kwayo saka ndakaidzima asi pendakaona ndakambozviona ndaiti ndikaisiya ndikazoda kuzoibesa ndamboinga yazorora unga zvingayaremba noramba ichingodini ichirira yaizobeka saka naomudza ndakaramba zvakadaro saka musi uyo yakazvita kuti redhiyo yangu iyoyi redhiyo ipapo ndangaswera ndichiiridza pendakazomboti ndimbokuti ichimbochaja tizoridza hangu manheru aikabva yadini ndakadavira kuti kwakasvika ndikubva ada kuchiita abese redhiyo yobva yadini yaramba kubeka ndikati yobva ti baba mairome redhiyo yaisikurira ndikati barome dawambosiya redhiyo ine dambudziko rendakudini rendakuona ndo pakati redhiyo ndakakupa redhiyo ine dambudziko iri ndikati babaromeni handisitoti redhiyo pawakaitenga ine dambudziko ndikati ndine kadambudziko ndakaona pamashure apa anomutaurira asi ine kadambudziko kuti inonga yakustika kabhatani kacho kudai kuti pangocho kadatopresa aidini aibeki saka mukamboisiya tikazoibeka inodini inoita ndo pakakwidza hasha murume wangu ari mubvaranda tanga upopota ine choona kuti murume wangu ndikarame chitoda kutopingudzana naye tinodini tinosvisana kure shuwa mugomo wangu ndakabva ndadatora mugomo wangu asitona bhutsu ngati mugomo wangu ndikamboenda mugoti pamunodzoka zvadini zvadzikira saka andinotoziva kuti kutiza kwandiri mboenda kumugoti nditosimudzawo zvimweni itori hasha itosimuka ndatora mugomo wangu mwana wangu mukuru kuti unototikatikadisana nabake unotomira kuti choutodini kuti baba musadana musari wamai yangu ndotobuda paipendegeti zvikazokabuda geti iroro sadzoka pano ngati baroma handisugutiza ndikuonawo mvura zuva ratodini ratopota range ratopota zvekuma past 5 zvekuma 2:5 ndichiona kuti munhu uda kutondirumbirira ndikati baromeni masoko wakutaura aya handiwo ungata wagara uri kuti auchandidi baiwewe ndinosotaura zvakanaka katichitaura nyaya une nyaya youri kutondipomera yokuti wakaona ndakanyarara chimbomirai nyaya yemunogara muchitoroza ndichakudi ngei ndaizi ndinobhura izvozvi ndikuzukwa wakandidyisa ndo nyaya iri kudini yaari kubuda kwaakaenda kuzviprofita ndakakubata kuti wakandidyisa masesasi ndoda kuti munhu achitaure nyaya zviya mubate nekuti mwaanhu makuru ndizvo muone pane nyaya zvadaro ndobva ndadini ndopendakachiti ada kundirumba ndichotidza ndichiona ndikaramba ndichidzika kudai unondibata nzira ide kumuguri chinobuda geti inobva yatetena kudai ndakaenda kotema muno matondera ere kuti murume wenyu wati ndinotya eya chemunofunga kuti wati ndinotya unotyei kana aitaura chokwadi handichazivi hangu kuti unotyei munomboamba naye zvekubatana zviya pekutogumisira penotora ndakambomudzosera ka ipapo ndakatonga ndakutobatana kunani ndasa ndambomudzosera asi pao ndakatozotomudzosera wakamudzosera handirambi wai muri werei iyo nyaya yekungoti kwai unohura ino izvo ungota kuti unohura zvongo zvinyaya chidoko doko kuti kana iri nyaya yakangohemwa iripo ya pakangoti kadoko ndopono zvinotodini zvitobatwa ichipaipaini mwakutonetsana yanga iri nyaya kuti ndandati chini kana uri ndini ndakakushaishira upenyu hwangu ndira kumbobvunzawo mai yako nababa ako kuti chendakakushaishira upenyu hwangu chii pendakangoti mai yako ndo pakatanga kuda ndidini kundirwisa utano zvamai yangu chinitaura nezvako iwewe ndo pakatanga kutorwisana ndo pendakamudzosera musi wacho handirambi chamunofunga kuti murume wenyu unoti munohura chii kufungwa kwenyu handingazivo chaanofunga ndinohura kuti ini ndoswera pamba pangu ndabuda unoenda kumudhiko kana kudini handichazozi chano ndinohura ndicho okay maasesasi pane chimwe here chouri chiri chakakosha chouri chada kutaurira dani handinacho taura tizvo
Ndochenda nyaya yeredhiyo zvaro nditi nyaya yeredhiyo ndakauraya redhiyo. Saka ini ndaimbopota panyaya dzese dzetenda ndaimbopota ndichienda kumhatso. Ndichotaurira anhu kumhatso. Ani kumba mhatso yoti kwai wanzi akabuda ngauye newadini. Auye kotaura nyaya yawo. Ndoenda murume wangu wanzi uya neni. Ndatoperekedzwa ndimai guru mukadzi wamukoma wawo. Ndoenda namai ndoenda paipai. Oziuya naanhu akwaya. Haui hapana unotomboti kwatiendeyo ba. Inongotswanya tswanya nesiwa yakadaro. Baba ngekugumisira ndakaenda kumacha kuzoti ndizotiza ndichiuya kwa chief. Ndakataura ndakafuenda kumba. Ndakaenda nanangu ese. Tanetsana futi ndochotora anangu neusiku. Kumba kwenyu? Ipi? Basi munda kwendinoti ndikumba kwedu kwacho kwekutaigara. Alright. Baba nyangu asikagari pamba panana mukoma. Ndochotora anangu. Murume wangu sinzi ndichibuda ndichitiza. Asati ambonditera bani usiku. Asi babangu anonditera. Urotaura zvinozikata taikumbira kuti hana yako igadzikane tione kubuda nechitinobuda ndicho. Asi muso ndakabuda nevana. Mira, chimbomira. Chii chauri kufunga iwewe kuti pardon kuti musagare zvakanaka mumba? Chii chaunofunga kuti chiri kukonzera izvozvo? Ndochindinoti kuti handizikana kuti imwe yemadzinza mweya chino kuti hapana pendomboti ndinofambawo kana kuti ndinodini kuzwawo. Ndiyo ngatochitoni ndazwa kuti zvakati. Ndazwawo zvakati. Abereka angu ataura aiti action. Mune nguva yakufara here? Murayiri? Itongoripo nguva yekutoti totomboseka. Asi tikada kuzohamba tichizoseka tichienda kure. Tokugumisana tatoonei. Takutopana mhosva. Pardon, Simka. Pazero renyu zvewataura nezvataura mukadzi wako, chaunofunga iwe chinombokonzera kuti paeji yenyu yekuti muchivanhu wakugara vachifuridzana nekunanzvana chiri kungoite kuti musawirirana chii? Chekutanga mukadzi wangu une kusununguka kwakanyanya kwaanoita ari mukambani yevanhurume yekuti usvike paukuru uzive kuti akagara sei. Vakatombosvika pakumutaura kuti iwewe haufuka ndichinja ndozvendo. Ndinomurambidza ndinongotomurambidza ndichiona ichiite mutambiro wakadaro kuti matambiro akuita nauyu. Anhu acho arume ishamwari dzenyu here sekuru? Unoionepi nguva yekugare mukati mwaanhu avo? Zvinoitika ndizvo kudai. Pamwe pacho vanhu vakambodanana navo, vamwe vacho vakazogumisira vakureurira pamwana uyu wekutanga uyu. Then pane pandakamboenda kunoshanda panyakwenyadzi pakufara. Chimbomirai. Iwo Berinda, unozviziva here kuti kana waroorwa wamudzimai womunhu, zvekumashure zvese izvi, kana kuine waita mbawo waamukadzi wemunhu, unozviziva kuti anhu anofanira kuremerwa ndiwe kuti andokuzembera zembera kana iwo kugara mukati mwaanhu akadaro. Unozviziva izvo? Ndikutaura newe Berinda. Saka anhu owaimbodanana nawo ari kutaurwa ndiya muzvuzvu, iwe unonga uchinyanye kuchamwaridzana because murume wako wakutofungidzira kana aine ruzivo rwekuti wakambodanana nemunhu muoneka munonga munotenderera mwese iwe wamudzimai womunhu, unoona here kuti hazviiti zvakanaka paimba yenyu? Changamire. Chendinoda kutaura. Kunyeperwa kuti anhu ndo ndichitaura nawo since ndakayemwa muzvuzvu ndakambodanana nawo kunyepa. Angatova vanhu veukama vemunharaunda. Andisati munhu wandakadanana naye wendinototaura naye waanoona ndichitaura naye kunyepa. Foni yangu unosara nyango izvo zvindibva foni yangu ndiyo unonga naye uyu. Asati amboona ndichifonera nemunhu mukomana bene zvaarikutonditaura. Kunyepa anhu eukama kana kuti vemunzvimbo mwacho kumhoresa. Andinyepi. Andisati ndambokuti mukomana ndadana naye andisati ndambotaura hennaye. Ngatifambe endai mberi keswa. Nyanyadzi ndakaenda kunoshanda naye pamba petakagara. Ndikaenda naye nevanhu. Pane mwana weipopo ndakatanga kuona zvinhu zvendanga ndisingachazwisisi. Pakuti vakanga vari pakona apo vaingoti kwati zvavo, ushamwari hwavo vachichinjana mafoni, vachidini, vachiapeno zvavanenge vachiita. Mwana wepamba po musikana? Mukomana. Izero rimwe chete pamakore. Then
ndaikwanisa kungawasvikira kuti pamwe pacho ndaishanda kuseri kwejurawo imba ine jurawo ndozongokaruka ndapinda mujurawo ndaivasvikira vakagara magariro asiwo ekuti pane musi ndakasvika wachitapura huku unenge anga akagara akavhura makumbo kudai bhaketi racho rochiiswe pakati apo asi zvisiri kunyatsa kuvhara mukomana waye akagara apo inini ndosvika kudai ndichidai so ndo paigadzirise hemu kudai kunga inini ndini ndatoi outsider pane chinini pane vanhu aya ndakasvika pamutaro ndikati iwewe tichisvika kumbaka ndidi kumboenda newe kupi kumusha kwako kunyazi kumbotaurawo zvorudini zvorukundiitira ndisaite noizi naye noti panga pari pamupapo waridzi saka ndaiti ndikamudaro ndikamutsiura ipopo aibva asimudza voice nekutaura nezita remunhu wacho yeye kuti ndaibvapo ndotiza ndanotiza kuti dai obva anyarara watondinyisa ndisaiziva kuti zvendaiona izvi mai vacho vepo vakazovasvikira according nematauriro avo amai vepo aya vakasvika vakati uyu mukadzi wako ndamudzinga kuti aende kumba ngekuti ndakamusvikira ari mugaraji uno achikopera mwana wangu kudai ngepakona kuti uya uno saka pendakasvika akabva atongotiza kwakuenderera mberi zvangu achidii vachiita saka mukadzi uyu ngaende pi ngaende kumba ndikazomutaurawo ndakamufonera pafoni ndikati uri kuzviziva here kuti wakaita zvekudzingwa uno ndichizomuona ndichitaura saizvozvo akati ndingakoreri kuzvaroko ngekuti mbuya yacho ivayo ihurerako unotanga kuchitondiataka kuchitondipopotera mhosva yacho obva aitenderedza obva andipa saka pendinenge ndichida kudzika nayo kana kuti pendinoda kupinza madzitete ndo panozwi handitongwi ndiurimbwa pendinoda kuramba ndichida kuedza kumutaura naye kuti nyasi umbonditaurira inini unobva atiza utiza woenda aenda wotsvaka kwaanonopotera muhama dzangu ndozoona anhu auya echisvika hapana anomboteerera kuti nyaya yacho yambobvepi ndinenge ndondozvinyarara iwewe unofanira kuziva zvakadai nokuti achisvika unotaura mataurire ake zotombondishamisa pamweni pacho kuti asiye andiitira zvaanondiitira kudairo unobva aende kutondimangara inini wacho kutoti uyu hama dzangu wei kana kumba kwake kana kuhama dzangu padhoni wandiitira zvakati padhoni nabheri ndagarai pasi baba muzvuzvu simukai mundori iko hedze ng'ombe dzenyu dzoseko aiwa chakanaka chapa munoonei seko mwakura zvinotondishungurudza ndanga ndine plani yekuti ndimboendawo nditambe vhekenya rangu ndione kuti chii chinodaro paana angu anani asi vakanditangira pane zviitiko zvivaita zvizvi vakanditangira ndaandiri kutotaura namukoma wacho ari kumbai neumwe mukoma wacho uri kuharare kuti ndoda kuti auye unoini petiri kuenda muna augasti munomu timbogadzira timbonasokona kuti nyaya idzi dzakambomira sei zviri kumbodai ngenyi kuti paine chinodaro ndichigadzirise ndichiri mupenyu hino asi izvezvi zvatotangira vatopinda mumatare saka ndakuchitomirira ndotomboti changamiro heyo mhuri yenyu mutondibatsirawo nemadhodha kuti uine vana zviite zvakanaka. Baba muzvozvo mungandipo here occasion 1 2 yamakambogare pasi muchidaidza anaye maererano nekusaka because handiti mwazwa ataure nyaya yeredhiyo asi ndazvinoti handi nyaya yeredhiyo mwazvona here chipembenene kupinde munzee chinonga chakawaridze bonde kare kare saka nyeredhiyo ka inzira basi asi nyaya yawo chaiwo haisiri paredhiyo ndati ndiyade kuarambira hawo asati anditaurira kuti redhiyo chibhazuka ndo chingaite zvese zvese handizve handiyo nyaya yeredhiyo pane nyaya handinoziva pane nyaya vari tua vane nyaya kwendiri inini haisati yatotanga saka ndandiri kufungotisa baba mune 2 or 3 occasions dzemakambogare pasi muchinditi no mutape for sure muri kutaura chokwadi kuti haisi nyaya yeredhiyo ngoti ndakambogare pasi nawo ngekuti ari kutaridze kuti anombonetsana zvekurwa
Saka kakunetsana kekurwa mwakambozwa ere kuti ana arwa kana kuti mwakamboti musadaro uyai pano gara yapo? Kakawanda. Inonga iri nyaya yei semunhu mukuru kuona kwenyu henyu? Kudokodyana ko vechichinetsana vechirumbirirana kudaroko. Saka inini ndakambotaurire ana hanzvadzi dzacho kuona izvi zviri kuita akomana echimbobatsirana. Ndechoti hazvina kushanda. Ndakazotaurire vaning'ina vangu vana Pangidzai, vana Nhengi, vana Siyai. Ndikati akomaneni uyai. Vakataura zvavakataura zvakatombondibatsira kusvika pari zvino mhuri yangu yakagarapo kudai yakadaro ndiwo vakatombondibatsira ndichibva ndakuti chokwadi vakambozwa asi izvezvizvi vatange kudai ndinofara ngendaa yekuti changamire mukati mazvo nawo vanotombondibatsirawo kuitira kuti mhuri yangu nevana vangu vagare chakanaka. Chinonyanya kundinetsa handitambudziki ngevana vaviri vakagara apa, ndinotambudzika ngepuzukuru kangu puviri ndiko kunonditambudza. Endi izvezvizvi hunotogara pendiripo mbuya acho chitondiseka kuti kadoko kacho kari kuateerera sekuru acho. Ndiwo hwendinotambudzikira ihwohwo. Ava vakaite zvavanoita ava havana dambudziko asi vane dambudziko puzukuru kwanguko. Saka mutape inyaya yamumaoko mwenyu, mukandibatsira ndingafara aite zvakanaka. Usati wagara ako pasi muzaya ndinokubayira usati wagara pasi pewakaona zvechitanga kwesoko handisi kuti waitaura nawo une pawakamboti nzanza here mukaona ndakutaura zvitataura apa zvinezvi takuti ndine ruzivo rwakati dzikei rwendakuda kuti vakomana vangu ava namukoma acho naaning'ina acho vese timbonga tiri pamwepo. Ndicho chendiinacho inini. Asi chanditangira manje dare rino rachizonditangira manje. Zvakanaka. Belinda, simuka. Pardon, simuka. Iwo pardon, mire pana secretary yoenda umira pana yoni. Right. Akuye kwenzera pa table. kwenzera kwa apa wakapenya amusatarise pasi patarisana Belinda, pane zvaungada utondedze muromo wako here kuti mugarisane zvakanaka? Pane zvaungada here wakatarise muromo wako zvaungada kumutondedza kuti no baba first born yina zera Roman. Pane zvaungada kumutondedza here wakamutarisa? Mutondedze tiso. Baro ndichirura kutondedza ndichatandira chifusamunhu ndidana nedipamunhu paya paine musikana waidana naye waizi Priki wechindirambira kuti Priki hasi yaudana naye baiwewo wechindiita show pamberi kuti wadana naye asi izvozvi wakuchizonita kuti kwai Priki une mwana naye asi ndiri ngokutadza kuti uri mubvumo wangu. Right, zvakanaka. Undori usasaenda hako kwari. Une zvaungadai zvimweni kumutondedza. Hapana cho chamutondedza. Sekuru. Mwatisire yero dzimai. Inini ndinomutya uyu. All right, order please. Order please. Uri unpredictable. Nokuti pamwe pacho ndazoona ndakutodzokera kuti haasi kuda kundiataka. Ndinorongo nezvaitika.
Zvakana mazoona makudzokera kuti wanga asikadi kumaataka. Waidi kumutondedza kuti makambogare zvakanaka. Inini hangu semutongi ndaona kuti waidi kumutondedza kuti ona takambowani nguva dzekugare zvakanaka. Ndizvozvo. Saka sekuru hendi kuti sekuru kakuti anhu akagareyo azive kuti mambo wakati shinga undotonge hama. Mudzimai munomudai zvakanyanya. Belinda murume unomuda zvakanyanyisa. Sekuru muzvuzvu simukai uyai pakati pevana. Modotora ana aya sekuru aya muende kumba mazvizwa. Modzodzoka nawo dare rinouya. Chinoziya ivhu sekuru kuti mwana wembeya unodini unorwara. Endai kumba neana muona imwe aiti ndaide kumboona asi ndatangidzwa. Ndizvo ka mumboona kuti dambudziko iri raita muimba yaana iyi misikazwa ere, mweya yetsvina ere, chii chiri kutora nzvimbo. Asi ini ndichiona samutape haisi misikazwa iri yega. Fukidzirai musha wewana sekuru. Pemwari pomwakura mode kusiyirawo nhaka yekuti hona inini namai yako tachembedzana icho neicho chaitika asi tiri tese. Ana aya anodanana asi pane tunhu tunoda kugadzirisa kuti azwe echionana kukwana kwawo kuti ndiri mukadzi wako iwe uri murume wangu. Mozodzoka pano padare rinouya monditaura kuti iwo acho muchiuya nawo. Iwewe Belinda remerekedze murume wako. Iwewe pardon mukadzi wako. Pana izvi nzvimbo muchipa baba mukana wekuti ndiwo baba aone kuti pakachena here. Handina kutaura kunopfuure kutaura kwendaita sekuru. Ndazwa. Ndanambobatwa ngeshungu dzekude kumupe chikonzi. Asi handimupi chikonzi ba. Chimboendai mwega. Torai ana adzoke kumbari. Muchitaurire anhu emwa muzvuzvu asanyombe muroora ba kuti wadzoka. Mwazwa here? Hapana unodaro. Hapana unodaro. Iwewe pardon mudzimai wako zvinoitika. Asi ngekuti mwauye pamberi pamambo nedare kudai ndinoone kuti pamweni zvichareruka. Vamuzvuzvu pana amuzvuzvu. Tingati mabvunzo kuti emwa muzvuzvu asanyombe mukadzi anogona kutodaro. Saka ngatidzidziswe ipopo nokuti izvozvo echibuda munhu anogona kuzotozwa. Kana kuti otonyomba futi uyu wacho. Saka zvinoda kuti avakwe ese ari true. Ndizvozvo mwazviita sekuru. Nawo zvendiri kutaura zvisekuruka. Mukama musha mwa muzvuzvu kuna ari kutofarira izvozvo. Mwazvizwa? Ina ndigariyo be. Kuna ari kutofarira izvozvo. Achanyomba pardon kuti wamurekerere kuti adzoke. Achanyomba uyu kuti ahona wadzoka. Anorizwa chenda mugadzirise izvo motaura hama dzenyu kuti musanyombe muroora. Musanyomba uyu imhuri. Ndazwa. Mazwaka. Muchizodzoka uno next dare. Sakana. Musi wa 14.